Genuine. Hey, ne matambudziko koko. Bechani pane mwedzi auya kumba kwangu Bechani achindiudza swanzimiwa madhoza munochema vanhu vakawanda nyika yese munochema vanhu ndikukumbira madhoza ndakafa nditambire iwo zvamunoitira vanhu ende nini ndichibva makanditambire madhoza bhokisi rangu rotakuriwa rouya pamba penyu vanhu votamba mozondiendesa kumakuwa mashoko endikabzwa naBechani pane mwedzi andiudza mashoko yayaya saka Bechani arirwadzisa ndiri kunyepa Bechani ndasikambotese ndo mafiro achaita uye aita nhasai ndetotowa Bechani acharwara kana kuti Bechani tichatozomigirawo mabhanana pano nemaorenji asi mafiro aita Bechani andiita sei yandirwadza ndasikambotese kuti Bechani ndo mafiro achaita yayaya totenda pamusoro utungamiri wese uri pano wasingakwanisa kudana nemazita. Chekutanga ndinoti nematambudziko muri kwana knowledge. Kafiro kakaita knowledge akafa kafiro kasina kumira zvakanaka. Ndaiwirirana naye knowledge anga ari mufana wangu. Ari shamwari yangu ari sawira wangu zvese. So ndakabatikana zvisingaite because ndakamutakura ndini kuenda naye kuchipatara. Knowledge akafira mumota mangu. Ndakaenda naye kuchipatara. Tasvika kuchipatara. Takabva timudzorere mumota tiende naye kupolisi. Taenda naye kupolisi. Takata dzinenge 4 hours takagara naye mota. Sati atenda kupolisi. Akafa kudaro. Tabva ipapo takabva tadzokera kuchipatara. Takata dzimwe 3 hours takagara naye mumota futi. Mochara attendant asati auya. Saka ndakabatikana zvisingaite. Ndingoti kwauri Bechani. Zorora murugare mumwangu. Ndotenda. Mumo wacho. Avari kunzi Bechani awa sister zoti knowledge is nickname yedu. Ati tikutoshamifika kana kunzi Bechani. Mumo wacho. Ngapasimuke mumo. Ati posika pasina abana kwamembe varu. Mana? Amayen na membe. Inangwa mashoka wanda. Ndichandawirana naye ngalizikuru anga rishamwari yangu. Ndingafamba zvakanaka. Azvita. Membe yako, membe. Pamsoroi. Eona. Ndenge ndiri shamwari yaBechani. Musacheme, shingise yana. Bechani chiri kunyanya kundirwadza ndakatandana naBechani kusvika na 10 o'clock. Bechi ndakwenda kunorara. Oraita mai bhinda akumbodzika kuzasi. Ndizonza kuti Bechani ashaya. Ndakandirwadza. Hapana kutora maminutes akawanda. Ndakabuda ndakapedzera kuna Bechani 10 o'clock 11 o'clock Bechani achinzi afa. Bechani asati afa. Akandita amai B. Kana ndafa. Ndikuda kuridzirwa ngoma. Asi ndinoti zvigura zvina kutamba zvazvo sezvinenge zvakataura Bechani asi ngoma dzaridziwa maita basa. Asi ndinoti vanhu vemukomboni munomu taurai zvinhu zvamunenge maona
nezvamunenge muchiziva. Musataure zvinhu zvamusingaziwe. Bechani achifa akasiya ataura kuti ndapiwa dringi naningi. Chitaurai zvinhu zvamunenge maona nezvamunenge maziva. Ndatenda. Chairperson wedistrict rino reward 29. Handisi kumirira sabhuku, ndiri kumirira, handitaura ndakamirira musangano. Pambe nokunzwisisa basi nemhando. Zvandikutaura panapa ndakazvinzwa mustreet kuti mukomana uyu anonzi aitandara kana kuti anoti panguva yake yokutambudzika kwake akataura kuti ndakapiwa dringi napo. Ndizvo. Ndakauya ndichita hurukuro. Izvo ndakazvidza ari mafunga. Hapana akanyatsonditaurira kuti zvinhu zvakafamba sei. Umbo wazvo ndakanzwa kuti kune mapurisa akazouya, but ndine tarisiro nokufungidzira kuti mapurisa kana wanga akauya 3-4 days down the line, mishonga iwe waifanira wakaenda kumalaboratory tese rest assured kuti wanga uri mushonga here kana kuti it was something else, but at the moment handina umpowo nokuziviswa kuti bhodhoro rakatakurwa rine mushonga here kana kuti chii chiripo. Saka izvo zvese information hatina. Handiri mundizvo zvandikutaura. Ndakaedza kutaura napo ndichimuonesa maringe kuti tikwanise kuchema mukomana uyu, but po anga akabatikana achiti am stressed. Mukomana yanga ishamwari yangu, vainzwanana pane zvimwe zvavaitirana. Saka nhau yacho yakabva yangondinetsa kusvika nazvino tichiuya panapa. Hatina umpo hwakazara kuti kutandadzika kwomwana kwakambofamba sei, uye anga asina here shamwari panguva yacho yaakaparadzana nevamwe vose, vanhu vese vangoti zizi. Saka kana mapurisa akauya panzvimbo, ndine tarisiro yekuti vachaita basa ravo nemazvo sezvinotarisirwa nekutaurika kuri kuitika, nokuti mwana haangongotandadzika nokumwa mvura. Mvura haife yakauraya munhu. Clear water doesn't kill. Saka pane something chiri fish, because vanhu vese vari kuti aiwa akanga ari right, akasvika kuno kari right, akasvika kuno oziva kuti the last hour iyoyi, what type of a disease that one. Mwari havaite muitiro wakadaro anilefasira. Saka zvinotikadzisa. Ndiri kuti inini ndine urombo kune mhuri knowledge. Mwari vane mamwe maitiro avanoita mukuita zvinhu zvavo, kana zvimwe zvinhu zvichinge zvinovanzika. Ndizvo zvandinoziva izvozvo. Mwari vane maitiro avo nezvinhu zvavo. Munhu anoparadza munhu ndiMwari sezvandoziva. Ndinokupamidza pane muchinda umwe anonzi ainzi maiti Masvingo. Masvingo ainge achizikamwa nekuti anoba, asi akazourayiwa zviye zvokuta kutsvagwa mukomboni. Ndikati kune vakuru, ndikati aiwa kona munhu akana akaita dambudziko, vana vaungane woronga kunouraya munhu kumutsvaga mukomboni. Vakamuuraya Masvingo, takamuiga Masvingo, asi takachingotaurana kuti Mwari vachaita kuda kwavo nemaringe nezvaitirwa Masvingo. Hakuna kupera kana kuvika. Takazonzwa kuti munhu wacho akatofa, akatooneka ari kugomo mugadhi wacho. Mona anga aita sei? Auraya munhu. Saka kuuraya munhu ngaapiwe nguva yake yaakafanira kurarama panyika, kwete kudimbudzira nemumwe mutoo wakawanzika kana wakaita sei. Saka ndiri kuti isusu ngatirachemei knowledge netariro. Tinokuziva kuti kwose Mwari vanenge vanazvo nevari kushanda basa racho vataure zvakaita kuti knowledge aparare. Maitai. Ini nickname kuti Toshiba ndonzi Luke Chadereka. Ndiri muchengeti wevanhu munharaunda. Handaigona kuzotaura. Kansela waita sei? Ataura. Ndoda kukutendai nekundipa mukana wekuti ndimbotaurawo kansela vasati vataura. Ndoda kudzokera munhau yangu ndichitenda mashoko apa kutaurwa nachairperson anova ndiye agere nemhuri yese inoyi. Ndiri kunzwa kurwadza, ndakanzwa kurwadziwa zvakanyanya. Ndanzwa rufu rwemukomana uyu, ndakasvika pano ndakabva ndabvunza kuti ko zvakafamba sei. Ndobva ndataurwa kuti pane munhu akapa mukomana uyu dringi roro, anwa dringi roro, akambosvika akamboenda kumba
kwaanorara iye mukomana uyu. Mukomana uyu nekurwadziwa akazosumuka akaya akachemera mai vake kunokumba achaudzoti amai ndakufai ndapuwa drink iri ndaripuwa napo abva kutaurwa nani nachairperson panapa. Tikati wo drink iri ranga rakamira sei zvikanzi drink iri takazotoroona kusenta risheka kudai so rakuchinja kara rakuita mushonga rakuchinja kara rakuita blue like drink repepsi. Tikati alright, saka imimi makaenda here kumapurisa mukanotaura statement ramuri kutaura iri ramakaudzwa nemukomana zvikanzi hongu ndo statement ratakanoita sei takanotaura. Ndikati saka mapurisa akatorawo matanho api? Ndofunga mhuri yakapurisa mashoko ekuti kumapurisa zvakanzi mukomana uyu aipenga airwara. Regedzai nditaure vabereki. Hanzi mukomana aipenga ainwa maragado ainwa musombo aiita zvinodhakwa pamusoro inditaure ndo zvandiri kutaura izvi hazvina kubva kumapurisa zvakabva kumhuri ndichibvunzawo panapa ndaya kuzobata chi maoko handiti ndobva dati aiwa imi michiregedzai procesi ifambe. Munhu kana afa nemushonga kunoitwa postmortem. Postmortem ndo ichataura kuti ichokwadi here kuti munhu afa nechii nemushonga kana kuti kwete. Endodaira kuti vana baba vemhuri ino makanga muri kuchipatara postmortem yakaitwa kana ndisiri kukanganisa. Ndikabvunza baba varipo here kuti postmortem yakaitwa here baba? Ya, dokta akauya ikatoitwa. Alright. Ndakanzwa zvakare kuti drink rakanwa nemukomana rakatakurwa rikaendeswa kupi? Kumapurisa. Ndodaira kuti mapurisa achaita chi? Achaita basa ravo. Handiti? Chinonyanya kundirwadza pakufa kwemukomana uyu kana kuti chinonyanya kundirwadza padambudziko ratisangana naro nhasi ndechekuti kuno kwamagobo kana ndisingakanganisi chairperson rufu number 4 rwekufa nemushonga. Chipiriso changu changatiite kuti vatariri vevanhu vanotarisa nhau idzi vatarise nhau idzi vasingafevhi. Handiti? Vasingafevhi ngavatarise nyaya iyika nekuti mufana nekuti bamunini ava vashaikawo vanga vane 16 years. Mwana anga achiri wechidiki ataiziva kuti isusu zvimweni dzenguva ane zvaanga akatakura zvaigona kuzotakurawo nyika ino kana kuchenetawo nyika ino. Saka ndachikumbira kuti vanotarisa nyaya idzi vadzitarise nyaya iyi vatarise nyaya yemukomana uyu vasingafevhi vasingavenge. Handiti? Ndichienderera mberi ndichitaura ndaikumbirisawo zvakare vagari venzvimbo ino ngatisataurei ngatisapei mhosva munhu asina chi asina mhosva. Ane mhosva ane chi ende mhosva inotsvaka muridzi wani muridzi wayo. Nematambudziko aknowledge ndiri kutaurawo nani panapa? Kutaura neanonzi Amos James. Amos, tine urombo nekurasikirwa naknowledge. Imimi knowledge anga ari ani wenyu? Ya knowledge ndichimuona anga ari semunin'ina wangu kozi munhu wandaiwirira naye singaiti. Saka ndaingomutora semunin'ina sawira kwandiri kozi taishanda naye pabasa pangu tichishandidzana zvakanaka. Kana ndaitawo problem kuti kune chirudiwa kubasa kwangu ndaikwanisa kutomutumawo woendesa chinhu ichocho tichingoshanda takanaka. Naiga mashoko ekuti knowledge arwara akasvika sei kwamuri mimi? Chakaitika ndechekuti ndakanga ndaenda kuHarare saka ndakadzoka kumanheru anenge dzanga dzatova kumapast 10 somewhere there. Ndasvika kumba vabereki vaKnowledge vakauya pamba pangu vachida kutsvaga rubatsiro rwekuti vabatsirike netransport yekutakura Knowledge kuti vamhanye naye kuchipatara. So ndopandakamuka ndakabva ndauya nemota yangu pamba pavo. Ndakaona Knowledge akarara takasvika takawatamba vabereki ngatitakure Knowledge tiende naye kuchipatara. Ndokutakura kwatakaita Knowledge tichibva taenda naye kuchipatara. Maenda kuchipatara chekupi? Takaenda paWadzanai hospital. Panguva yamakamutakura imimi mungati condition yake yanga yakaita sei panguva iyo? Ya sevanhu kuti tisingazonyatsoziva kuti zvinenge zvakamira sei. Takatongomutakura takatomisa mumota. Ndofunga takatomhanya zvekuti taitongotarisira kuti maybe nekumhanya kwatakakwanisa kuitawo tingatosvika achitobatsirika zvichiita sei
tichifamba zvakanaka. Patasvika kuchipatara takasvika takabva tamuburutsa mota tichipinda naye muhospital tichimisa pabhedhi. Then ndokwakazoya nesi akasvika akabva ati muri kuonawo sei munhu wamauya naye. Saka taona isusu munhu uyu hatina ruzivo nekuti ngoriwo vanhu hatina chatakadzidza kuti ngazidziwe kuti munhu uyu akamira sei. Saka ndipo wakati ano munhu wamauya naye uyu akashayika. Saka tisikazivi kuti akashayikira murodhi here kana kuti kunokumba tamutakura bhozi takangomutakura zvekumhanya tichiti tikuda kuti timhanye naye kuchipatara anobatsirika kuti pamwe angarara. Pamakasvika imimi mukoma Amos anga achiri kutaura here? Anga asingatauri. Wanga asingatauri. Tingati pane masainzi here kuti semunhu akanga ari kunzi akanga anwiswa poison yairatidza kuti aipopa kana furo kana kuti anga achinja kala kana kuti chii, imakaonawo sei? Zvekuchinja kala handina hangu chandakakwanisa kuona bhozi ngauri manheru. Asi zvefuru paanga akarariswa pacho airatidza kubudisa furu mukanwa. Kwanza kuti munhu angaita nguva yakati rebei akabatikana neurwere. Saka ndo maonero andakaita inini patichimutakura kubva papolisi chengu anga tichienda naye kuchipatara. Pane zvimwe zvamuri kuziva zvakazoitika mazokonfirmwa kuti munhu wamauya naye ashaya, makazofamba sei kubva ipapo? Takabva tanzi timutore tiende naye kupolisi kunoita police report. Then takamutakura zvakare inini nababa wake nababa munini wake tichibva taenda kupolisi. Tichinosvika kupolisi baba wacho wachibva wazonzi vataure kuti chii changa chaitika budikidza nekuti tizosvika pakushayikirwa nemukomana. Chinhu chinorwadza zvikuru semunhu wamanga muri kuziva, marasikirwa zvakadii nemwana ane makore 16 amanga muchishanda naye apo neapo? Zvinhu zvinorwadza because semaonero wangu mwana anga achiri mudiki tichitotarisirawo zvakanaka kubva kwaari. Saka zvinhu zvinongorwadza kuti mukurarama munhu haafani kuzongofa kunge huku chaichaiyo inotonzi batirwa vaenzi izi vaenzi vauya so ikati mhaisei jongwe rakati reri harizosaka munhu haafani kungofa semafiro ayakaita iyayi. Zvinhu zvinorwadza sinoti ari kutaurwa uyo ari kunenedzerwa mhosva kuti akataurwa nemufi kwete nevapenyu. Mufi ndiye aronzi akataura kuti Paul ndiye andinwisa drink. Munomuziva here? Paul ndinomuziva. Makaona mukana wokumbotaurawo naye here kuti ko zvandiri kunzwa izvi zvakamirawo sei? Chakaitika manje chekuti munongoziva panoitika nyaya kuti uzoenda uchinobvunza mumwe munhu nyaya dzakafanana neidzodzo dzinoti chisei because unoita kunge iwewe une chauri kutsvaga kana kuti une chauri kuziva budikidza nezvakaitika. Asi ini ndichisvikawo hangu patakamutakura vanga varipo vacho vaiti akataura nenge rutatu achingotaura semashoko yayo achibvunzwa nevabereki vake kuti iwewe kuti wamwa mushonga wawaneipi? Asi ndopa akatoti mushonga ndapiwa napo. Baba wacho ndopa wakazomhanya mumba macho paainzi maairara here tofunga wakabuda nechigubhu chepips chaiva chine mushonga wainhuma. Saka ndizoziva hangu kuti mushonga rudzii kana kuti shuwa akapiwa napo kana akaita sei handikwanisi kupupura zvandisina ku. Aiwa, tinotenda nokukurukura nesu pano paSly Media TV. Mazvita basi. Nematambudziko baba knowledge ndiani wenyu mimi? Knowledge mwana interested kufata. Shoko rekuti knowledge anzi ari kurwadziwa nekuti anwa poison rakasvika kwamuri muchiitei? Ndakuda kutsvaga yopa kubva pamba paairara kuya panenge tiri pane kadistance ndigona kubva paimba namba 3 kuya paimba yekutanga yopa kukurara nenikosako ndakadzingedzwa nebasa kunzimba ndeabasa saka ndakatama pato kupapara ndakugarapo. Saka pasvika mutanga ariko kwese nenge tatorara kumatreni mwana paka achida kuti ndonotsvaga rubatsiro akatadza kusvika kumba radoneka patofona imba yenamba 3 ndokutimuka manje tinze nekuchena akazosara kubuda mimba mwana anga ari kubuda shuro kutara ndokuchitsvaga mota kunosvika naye kupolisi kuhospital anenge zvatikunda kugara takanonoka. Kunze kwekuti sekunzwa kwatataura kwataita kuti aitaura kuti ndanwiswa, imi ndimi akatanga kumuona nguva yaakadonha, anga achiri kutaura here nyaya imwe cheteyo yokuti ndanwiswa dringi nepoison napo?
kana ngo ndanwiswa drink. Mukomana uyu akauya shuwa ndanditi ndarara kuda kunatsa kutara zvakazara akamuka mumba make ndikuchimubvunza ndiri wapiwa nani akakwanisa kuti ndapiwa napo asi ndakazomuona ruri mumba make kuti tichiziva kuti ishuwa here kana kuti kunyepawo kwake kana kuti ndingakurirwa nemushonga hazvichazikana. Ranga riri dringi rudzi? Dringi mushonga chavo risi dringi mushonga chavanenge uri kachigubhu kepepsi. Panguva yakadai so tinonzwawo zvakasiyana-siyana neyatingati .com. Po naKnowledge vaiwirirana here? Vaiwirirana zvisingaiti. Inini ndinoti kuwirirana kwavo vaitowirirana zve100%. Vachitombompawo hembe dzekupfeka, dzimwe dzenguva aidza mari chaiyo. Aipiwa mari ndiKnowledge, Knowledge ndiye aipa Po? Aiwa, mwana wangu inini Knowledge ndiye aipiwa naPo. Ndiye aipiwa naPo? Wavo shamwari wavo. Vachiwirirana. Muri kuzvitenda here kuti zvaakasiya ataura ichokwadi imimiwo zvenyu kuti nemaonero nemanzwiro nemafungiro uye neexpression yaaiita iye achiri mupenyu achiri kukwanisa kutaura? Zvinonetsa kuziva kuti ichokwadi sechinhu chazowanika chiri mumba make hazvichanatsa kuzikana kuti ichokwadi here kana kuti ndizvo. Pakutora kunetsa apa kuti chokwadi kuti ndizvo here kana kuti hazvisi sezvo iye akangotaurawo muviri. Ndomakanzwa achitaura zvevoisi riri pasi pasi ninge asisingatokwanisa kana kutotaura voisi rikwaso. Hapanawo vari kuziva kuti vakapedzisira kuonekwa vari vaviri here naPo kana vari vatatu kana vakaungana pamashops kana panonwirwa? Ipapo handina vandanzi vavane ruzivo nazvo. Zvakubatai zvakadii zvekuti mwana wenyu uyu Knowledge apfuure nemakore ake 16 iwaya nenzira yakadai inosanganisira kunenedzerwa kwepoison? Zvinorwadza baba, unenge usina tarisiro nazvo bhozi unenge uchitoti mwana ndinomutsanawo naye kusenedza ndipinde mumba mangu ndirare yangopinda mumba make kunorara. Tinongomutsana-mutsirana kuti tingoita mazuva ese. Asi pasina usiku hwacho husati kana watopfuura ingatosangana netsaona mwana zvakatibata mudaratakabatikana. Kumutsana kwataita inyaya yekuti imari yepurazi yandaida yamukoma wangu nini yavakashanda yemakore pano papurazi. Saka ndinenge ndakagara muimba yebasa. Saka zvisinei iye akaita anenge 3 days achindivinga achida imba yebasa. Ndazobvunza ndikati kwenene mari yangu ndoipiwa nani yamukoma wangu. Wanza ukabvunza mari yamukoma wako ndokusungisa ufane kubvunza mari iyoyo. Akaita 3 days achiuya ndipo? Achida imba yebasa. Chete ndokumitsana kwatangoita kuti angedawo imba yebasa ndovanongomusirawo imba yebasa vandakugarawo pamukoma pandikugara pakoropa papamukoma pasikorowo pangu. Iye mukambani ino ndiani sekuziva kwamunoitawo imimi akazoya achiti anoda imba yebasa? Kana pandinoziva ari makanika. Ndi makanika wepapurazi panapa? Alright, ndikuti panotosandawo panapa. Anodhila sekunziva kwamunoita nekugova kwemba nekuburitsa kwevanhu munyaya dzedzimba idzi ndiani? Zvinhu zvekusaziva kuti unenge usinawo chikoro, unenge usinawo akakuendesawo chikoro, mundara panenge pasina kana rubatsiro kuti kana unotadza kuti kana wetemo kwako unogona kutangira apapo. Saka unozongogona wongotiwa unongoita sei, unongobuda zvangu runyararo unongogarawo pasafe side. Mukoma wenyu ainzani? Mukoma wangu anonzi Edward Musenzi. Akabuda panapa akupi? Akashaya. Akashaya nematambudziko. Akashaya rini? Gore norira atorechi 665. Saka paive nemari here yaifanira kubuda kukambani uye imari yaifanira kunge ichibuda inoita kuti muzoti inini aiwa ndiri kumbofanira kugarira mari yemukoma wangu ndiri mumba yake? Paimari yacho kwakudhara manje ma2009 ikoko kwakudhara. Ndinoti nini mapepa acho handisisina kana kuti total yemari yacho kuti ndizoiti yakasara mari. Asi ofisi inofanira kunge ichiziva? Ofisi inofanira kunge ichiziva. Muchiri kutarisira kuti ingabuda here? Inobuda. Saka apa pane tarisiro yekuti inini sezvo ndabuda pamba handisi kuziva hangu kuti ichabuda here kana kuti haizobuda kusazivawo zvangu. Handiti pane zvimwe zvamuda kutaura nesu isusu vatori venhau takanangana nenyaya yekugarisana kuti pano papurazi uye nekushaya kana kuti kushaya kwemukomana?
Inini ndinoti inini zvizhinji zvacho zvinenge zvakuda ana baba chaivo muzvina mwana because inini ndiri step father ndingazokwanisa kuzoti zvese ndiiti nini ana step aridzi wemwana chaivo aripo mangwana zvinoenda nepamwe ndinozokwanisero zvimiririra zvese. Aiwa tapanzwa tinotenda zvikuru. Mati zita rakazara ndiani? Zita renyu mimi rakazara? Langton Muzunza. Tinotenda mukoma Langton, muchengete mukomana zvakanaka. Naita basi. Thank you.